muri Zimbabwe tikusangana tiri kuno kuchitungwiza musha mukuru kuredema riri pamusoro pemusha wechitungwiza nekuda kwenhamo yatasangana nayo yamadzibaba Nicholas Zakaria vanodaidzwa nokuti senior lecturer vanga vane makore 66 ekuberekwa vakatisiya asi tiri kuziva kuti havana kutisiya nokuti vatisiyira legacy yemumusic makore anokwana kuita 40 vanga vachishanda vari mumusic industry. Pamusoro paizvozvo vanga vari driver zvekare vanopuwa zita rokuti senior lecturer nokuti vane vanhu vazhinji vavakadzidzisa vanosanganisira na Alec Macheso nana System Tazvira nevamwe vakadaro. Nhasi uno tauya tizotaura nevari panapa vakashanda namadzibaba vanosanganisira na Alec Macheso nemamwe maband members tiri kunoko kuchitungwiza uyo tida kunzwa kuti urongwa hwakamira sei, kuti vachavigwa kupi uye ndezvipi zviri kutarisirwa uye vachazenge vachivigwa uri masuwe chingani. Madzibaba Nicholas Zakaria vane maalbums anosvika kuma13 ivo avakaimba vari vega nemamwe avakaimba vaina namacheso nekiyama boys munhu anozivikanwa mune music industry. Magamba ezvemumanzi vakatanga kuzviita zvichiri kunetsa kusvikira zvazove nerugare pamberi apo. Regai tione kuti ndevapi vatiri kunge tichitaura navo tichitanga nababa Alec Macheso. Zita ndonzi Sylvester Tafumana Simbi yebasa. Tinoda kubvunza kuti pakukura kwenyu sevaimbi iye zvinezvi takuona upenyu hwenyu hwakanaka namadzibaba nevamwe vaimbi nevamwe vakaenda. Ini ndandoda kubvunza kuti zvinhu zvainetsa muchiita zvimwe zvinhu zvekubatanidza, pane here zuva ramunorangarira ramakatamba nhamo namadzibaba maenda kunoridza kune dzimwe nzvimbo dzakasiyana siyana muchitenderera nyika ino zvokuti maiti mukatombozvitarisa momboseka kuti uchiri kunoyoka here patakamheno zvamunoda kutaura? Iwayo ndizvo zvakati wandei izvo mikore iyo yatatanga ka sungura yakambotinetsei kuti igone kugashirika kuti muno mumaguta makuru music yedu isusu yaisatomboti cheukiwa zvakanyanya saka tatisina chichaunga muno mumaguta. Music yedu waitanga kuizwa kana uchienda takadai naBeatrice wasvika muBeatrice maya kuenda uko ndopatanga kunza sungura ukasvika kunotonu ndopatanga kunza sungura chirirawo ukatoma marondera ndopatanga kunza sungura chirirawo maguta so mairira dziya dzonzi dzinduzi hip hop afunky disco chianana kuzata anamukoma James Mombe vana ndara tupu vana mukanya ndara zafiri madzikatire vakawandisa vaivapo vairizwawo zvinoenderana nekutanza muno muchirungurungu mukati. Isusu taitambira tiri kupi tiri kure kwakare kwakaka aitamba tsawa manje mukati ndakuziva kuti patairidza isusu ataibhadharisa 5 cents vana vadoko shereni vanhu vakuru mukore iyo yanotaura tamaitogona kuti pamwe pachona mutoshaya kana navanhu 50 vanogona kupinda nema5 cents emashereni ivayo unoona kuti akuzanekaiuya kudaiso vamwe vataumaka vati petrol aufa toti yava kuti vana vatende unemwecho taitobatanidza zvinhu zvinge ichiendekera kuti zvaitinezei vakaoti unosvika kuti vapererwa kuti amwanaka katenga lufu rechingwarira tori kwana tese apa totori kwana tese takatodaiso apa iya chiita kubvambura ndozati kwakanzi isu kumalawi vakatanzi chakuda sichichepa chichepa nchobvara okunjinga yamwana hanzi chekudya hachiite chidoko inogurirana chinonzi chidoko iyembe yemwana kana bhasikoro remwana ndinonzi ndo zvidoko zasi taitomwetsirirana zvititoenda vamwe wana mazai 3 maabhoira madzodzomora mumwesa vachipepa wana umwesa mvura nesoresotiro ndomuto wanatorwa kutora titodya tichitoenda zvichitoendekera kuti hameno tafanira mazuva ano vedu kuti wakasanganisana naizvozvo vanogona kuzopabuda nepakati anenge atofunga tonwa roga aonekwa ivaya
adai kutiunganidza pano akangooma mvunga zvisisike zvinhu zvachona sati vadai kuratidza kunzwisisa zvambondirambira ndazomadzapano ndoato Baba Macheso, tikataura zita rekuti Nicholas Zakaria ringavi rakakwana patisina kuisa kuti Alec Macheso. Imi makatanga kuziva Baba Zakaria gore ripi? 1985 ndatanga kutoshanda navo 85 kusvika 97 Makashanda nawo kwemakore akawanda, asi kunyangwe mabuda muchikwata cheKiyama Boys makaramba muri mwana waBaba Zakaria. Nhasi uno tiri pano parufu rwaBaba Zakaria. Chii chamuri kuda kutaura? Nekuti takaona muchimira navo paurwere kusvika nhasi uno muri pano. Chii chamuda kutaura pamusoro pamadzibaba Nicholas Zakaria, senior lecturer? ichokwadi ndingatenda hangu ndo mbereko ndo chibhabhu ndo zvibhabhu zvimbereko zvandiyarutsa izvozvi ndo zvandiyarutsa izvi mukoma ainda nemusikana wavo asara omu ndo vandiyarutsa ivava nakuri kutaika ka varivo vakanditaikisa ndingadai ndakatotaika asi nekuda kuti vanhu vakandirera mune zvakanaka vasina manditendera kuti ndinge ndichiita zvimwe zvandaifanirwa ndichiita zvandasafanirwa ndichiita ndichiri mudoko vakagara nguva zhinji kuti vamwe vaiziva vamwe vachona vamasenziva vaiti ndo festibon yavo ya kuti kubva mukuona zvavaindidzidzisa ndakaona zvakawandisa zvandakadzidza ndikaziva zvakati wandei kaziva zvinoita kana uchinyora song zvazvinoita kana utsvaga waya kuti usanononga dzimwe dzakarorekera ukakandipa kuziva izvo zvese zvandava nhasi ngati zvandava nhasi kubva mumhuri yangu kubva pane tsono yangu yanesvesa chigamba yose ndakazova nayo kuburikidza nandarawa namaguru arimo. Tinourombo nedambudziko ramasangano nayo semhuri, asi ndinoda kubvunza kuti besides kumusic kwamati makatanga mise 1980 chakuti mune ukama here hwekuti hweropa? Nekuti vamwe vanoti Macheso muzukuru wamadzibaba, vamwe vanoti munin'ina, vazhinji vanotaura zvakasiyana siyana. Ukama hwenyu huri papi hweropa? Mukoma wangu kunodzidza kunobarwa ana mai vedu ndo kunobvira ukoma nonin'ina wangu navo. Takurukura nemhuri iri pano, mhuri yeZimbabwe nemudzinzira vava vachichema vakati madzibaba vaitwa gamba renyika nekuti vakabata chikuru mumusic industry nekubatanidza vakadzidzisa. Ichokwadi chaivawo chishuviro cheduwo kuti ndo vana maguru vedu ivava ndo vanga vatisariri vamwe vachona ivava tatu semhuri senyikawo futi takamira dai kuti ndo danho ringatorwawo iro taizofarawo isusu kwete kuukama asi kuti kumabasa nenyika yose pachezvayo nesu maartist tose zvinhu zvaitipa kuziva kuti kana uzoimba wazodii kana nguva yazouyawo ka unofanira kuti uzoitwawo gamba hero. Saka zvinhu zvichatipa kuziva kuti kana tichishanda basa ngatishambe takamira takadai. So ongurunzi makitare ndezvekutamba si tistoga takatendekwa kutamba tiri pabasa. Baba Nicholas Zakaria vasiya mhuri yakaita sei? Vasiya vana vangani, vazukuru vangani? Vane mhuri yakati kuti amuri kuona kuti mukatarira munoona kuti imhuri hombe iripo apa imira iri pachigara tiripo apa yakakurisa mhuri yavanayo yakakurisa chose. Saka ndira kuti ngotiwo zvakutosara tichitomirawo navo vana. Vasiya vana vangani nevazukuru vangani? Umo mune vana vatatu, mune vazukuru
guru mwandira riri kuti mukaona variso vakadasi vano vese madzisukuru vari pavongoda vakawanda vachirava madzisukuru iwo hamune guru mwandira kuti vobuda iri matimu ebhora. Iyo nickname yekuti senior lecturer yakabva pakuti kudii? Nekuti tikataura kuti hanzi munhu ilecturer toita kuti aenda kuyunivhesiti iye zvino izvi aakudzidzisa vakawanda wanda. Nickname iyi yakambobva papi? Senior lecturer ipapo vaita kudzidzisa waya, kudzidzisa hunhu, kudzidzisa tsika, kudzidzisa zvinoitwa nezvisingaitwi, ndo panobvira kuti titi saka kana vakadaro vamirana ndilecturer and senior lecturer. Tangira senior lecturer ipapo, tangira vanoona zvibva kuneni asi takawanda takabva nemaoko iwa takawandisa kozve mumakumbo kutaura kudzidzisa waya mukura magitari here. Kwemimi tinokuonai muchiita makumbo, taimbokuona futi kukiyama muchitamba, vakanga variko here futi pakudzidzisa kuti vakomana tamba iso? No, ivo vachikura tiri mumapurazi dzaizikanwa hadziri nyanzvi vekutsvedza asi nekukurawo vapedzera kuzoti kuzocharamba vafana kutamba sokudai sokatodaika varikubudisa chibhasikoro ibhorodhero iyoyo ivo sasenior lecturer vakamira paulecturer hwavo kuti vakadzidzisa vakayarutsa vakasiya isusu kuti tigone kuti tichibata chikunyana tichienda saizvozvi. Saka havaizombofana kunga vachiramba zvafana tiripo. Zvichida mungade kutizivisa kuti ivo kutanga kubata waya kana kutanga kuita zvemagitari vakatanga gore ripi? Pavairidza magitari kumana mazoe uko mabhanjo aumeti mana mazoe kuberigoni uko natefidhere uko ana tantani uko nanyabhira kwese uko vaifamba variko nechikwata asi kiyama yakatozoyapa kavose vakatanga vaine gurupu ravo rana Profesa Ndikaitano akazoshaika wake ndokuzobatana naShebati Chinyani zarasi vakaita gurupu rainzi Fuka Boys vakarova chaizvo mdati nechikupo ndokuzo splitawo vakazopindawo mumasi kuti nditi pavakatanga inasa ndatukurawo futi vairidza zvemagitari mapurasa apa vakabvira kusiri vanhu vaitozikana makombonuti right vaona padai so kugure mutambo wedu mutambo wedu isusu malavenzi ndoyanga iri mitambo yedu yogure marekodzi bhora nechi mimi pamusoro peupenyu hwababa Zakaria zvavakaitira nyika uyewo nezvamakaona zvakaitwa nevanhu pakugara kwavo. Chekutanga ndati nditende rudo rwavo rwepasi pasi pemwoyo kuti vanhu vaisagumbuka vaisatsamwa vaiti vanhu vaitiraya isusu ingati isusu nenyika kuburikidza nechiyatairidza idzidziso yaidzidzisa kudzoreredza kubakiridza mwendere ipapo ndova ndiri kuti tarashikigwa asi senyika iri kuchema tatambira mafoni akubva kure uko ari kutobvunza kuti naye kama handizvo here vatanzwa kuti handizvo chokwadi mufunge tarasikirwa isusu takadai so kwakutongoti zvavakatisiyira nhaka yavakatisiyira iyoyo ndiyasara kushanda tinayo uye toda kutenda zvikuru sakune vakatibatsira vaibatsira nezvipi zvavaikwanisa kuti mukoma vagone kuita zvakanaka. Tikambovarira tichiinda asi Mwari kana vatiwo munhu wangu ndaakutora hapana mamunogona muchipikisana naye mukati aiwa kasimba kudasisa ipapa vakatipudzisa so tatu vaona kunge vatobvo kubva ikoko vamasiya vati senyika tiri kuchema tichachema uye
nematambudziko Mukoma. Aiwa aoneka. Tingangoda kutaura nekuti mazuva ekupedzisira muchienda muchinoona baba kuchipatara, pane zvinowanzoitika kunzwa kana kuona kana zvavaitaura. Ini ndingangoda kutanga kunzwa mazuva avo ekupedzisira kuti pane mashoko here avaitaura zvokuti mainzwa kuti taakuonekwa panapa. Ndingati mazuva ekupedzisira yanga iri last week Friday. Ndakavafonera iri Thursday. Vachiti handisunzwa zvakanaka. Ndikuzarirwa. Ati hapakanaka. Saka Friday ndakauya ndichivaona. Nemanzwiro yavaita ivo. Chakandishamisa ndechekuti vakakwanisa kusumuka kubva mumba umu. Vachipinda mota vachienda kuchipatara. Vachisvika kuchipatara ikoko ndakazokwanisa kutaura navo. Vakabva vaita serious. Kusvika pakuzoparara usiku wanhasi. Saka ndinoti kufamba kwavakaita ikoko zvakandiratidza kuti ndo anga angoriwo mazuva ekutongoonekedzana. Ichokwadi. Ende kubva vapinda muchipatara imomo hatinazokwanisa kutaura tese nekuti munhu anga akushandisa oxygen pakurara kudya nekufema zvese kusvika vaparara. Mazuva ekupedzisira vanga vari kunyanya kusimbirwa nei? Mazuva ekupedzisira vanga vakuita dambudziko remwoyo nemapapu. Chiremba akanga ati mwoyo wavo wanga wazvimba uye waita mvura nemapapu akanga akanganisika. Saka vanga vari kutambura nekufema. Nedambudziko remaclots. Vakaita clot pachest pavo. Saka maclots iwayo ndo azosvika kuti mukoma waparara. Chokwadi. Imi semwana chii chamuri kuda kutaura ichi chitakadzika nababa? Ndingati semwana ini ndinoda kunyanyotenda kuti mukoma munhu akandidzidzisa upenyu maringe nebasa redu remagitari. Kubva kumapurasi watakakurirawo munhu akakwanisa kunditi munin'ina zvinhu zvinokwanisa kuti urarame ita izvi. Saka munhu akanditora vakandikadzika pasi vakandikwanisa kundidzidzisa magitari pamwe chete namukoma Aleki. Saka uye nemachengetero avakandiita ende handisi ndega, takachengetwa takawanda, mhuri dzakawanda. Funga vazhinji history vanoiziva kuti madzibaba munhu akachengeta even mabhendi akawanda. Mukoma anga ari munhu anga asingasarudza. Munhu kwava achitsvaga basa kwana basa. Abva kupa pekugara ipapo. Pamba ipapo. Chavadya ndo chaidyawo mwenzi ainge auya. Saka ndinotenda kuti mukoma akadzidzisa upenyu kusvika mararamiro atiri kuita nhasi uno. Kurwara kwakaita madzibaba tinoona kuti zvakabuda zvikaenda kune vanhu vakawanda. Vanorwara kwavo vamwe vakauya vachibatsira. Chii chamungade kutaurira seveukama pamusoro pezvachakuzwa? Ndingati chekutanga nyaya idzi dzakazofamba dziri mbiri. Nyaya yekutanga pakafamba ruma yekuti mukoma washaika. Ivo vasina kushaika. Posita vamwewo vakakwanisawo kusvikawo pano. Vakaonawo chokwadi kuti mukoma kwanga wabatikana. Vakakwanisa kubatsirawo, vakabatsira tichitendawo nevechipatarawo nevehurumende. Vakakwanisa kuti mukoma akwanise kurapawo pachena zvisina muripo. Saka ndo zvezvimwe zvatinoti chokwadi. Iko zvinoizvi nyika yese yakamirira kuti vanzwe chirongwa uye mukutaura katachita nevamwe tarakita neyemagamba ekumanzi iri igamba tinofanira kunge tori gamba renyika. Iye zvinoizvi pane zviri kutaurika here kana kuti mimi semhuri zvamira sei? Ndingati ko zvinozvi kune urongwa zvavo ngati mweni vambosvikawo, kune vambosvikawo vachiti nyaya yemukoma ichiri kuziva kuti ingangosvika kumusoro kuti inzwike kuti vachapiwa ruremekedzo kusvika papi. Saka ndozvo zvimwe zvatakatarisira izvozvozvo. Reva kuti zvamira zvakadai makana kana mazuva akuti tikutarisira kuti mazuva akadai takutomirira kubva zvinoizvi. Ndingati zuva ramangwana tinenge taane mhinduro mangwana kuseni kuti takuziva kuti utungamiriri uchati kudii nezvazvo. Chokwadi. Asi tisati tanzwa mashoko anobva kutungamiriri, imi semhuri muri
muri kurongei kuti baba vanoradzikwa kupi? Isusu semhuri taona kuti mukoma munhu akabva kumusha achiuya kuno kuHarare kuzoita kuzoshava. Saka taona kuti zvakakodzera zvakare kuti kuradzikwa kwavo vadzokere futi kupi kumusha semhuri kuna amai nababa nevamwe vakashayika variko ikoko, saka tinovaradzika ipapo. Mune zuva ripi pari zvino tisati tanzwa zvichabva kana kuti kumakurukota? Tanga taronga zuva reSaturday ndopa Saturday vachabva kuNyaradzo uya uzosvika pamba pavo panapo zvenguva diki diki, then tozovatakura toenda kumusha musi weSaturday iyoyo unorara kumusha. Sunday tobva tavaradzika. Chokwadi. Amene okay. Kumusha ndekupi? Kumusha kumusha tinobva kuChiweshi panonzi pachavhakaira kubari ndokwatinobva. Chokwadi. Zvamungangoda kutaura kumhuri yeZimbabwe pamwe hatizokwanisa kukubatai neprogram maringe neupenyu hwasenior lecturer madzibaba Nicholas Zakaria? Ndingati kumhuri yeZimbabwe tarasikirwa zvikuru. Mukoma ndovanga ari baba ndovanga ari amai ndovaitichengeta, ndambo nematambudziko ndo vaiona zvese, uye munhu asingasarudzi haani kuti haisi hama kana kuti ihama, vanongobatsira. Munhu auya anoda kubatsirwa zvemhanzi munhu anga achibatsira, saka ndinoti tarasikirwa zvikuru. Chokwadi. Tinotenda. Maite basa nenguva yenyu. Haisi kuvonda.